Zvinhu zvichakuchinja kubva pakungovawo kamukomana hwako kana kuti munhu angori nendebvu kuenda pamurume chaiye akakwana. Number 1, usabvumira ma-addictions kuti akontrole upenyu hwako. Alcohol, gambling, madrugs nepornography. Zvinhu izvozvo zvinodestroyawo discipline nema-ambitions. Hapana kwaunoenda nelife. Number 2, usararama fake life. Zviri nani kubuilda life yako zvishoma nezvishoma uchigadzira chinhu chinobatika pane kuita mbiri yefeki isina zvainokubatsira. Number 3, usambofa wakarasisa munhu anokutrasta kana kuti akamira newe patime vanhu vemwe vese vanga vasikamiri newe. Munhu iyeye haarasiswe ende unofanira kuramba wakamira naye. Number 4, usambobvumira chero ani zvake kuti akuparadzanise nevabereki vako. Ende chero ukaita mari yakawanda sei, usafa wakakanganwa chinhu chinonzi mubereki. Number 5, never ever beg for love, respect or attention. Kana munhu achitoradza zviri pachena kuti haakuvhaluwe, believe izvozvo, woita move on nelife yako, worarama upenyu hune chiremerera, hune dignity. Number 6, never stop learning. Kudzidza hakuperi. Munhu wemurume ngaave nemaskills akawanda. Kuva murume wako kuchabva pakugona kuzvimiririra, pakugona kuraramisa mhuri yako, chero pamamiriro api ezvinhu. Vakuru vakati tsvimbo dzemurume ngadziwande. Ukaita zvinhu izvi zviri 6 ndo zvichakusiyanisa kubva pakungovawo kamukomana kana kuti vamwe vanhu vangori nendebvu hamene kuti varume here kana kuti chii, kuenda pamurume chaiye akakwana. Vakomana vanoraramira vanhu, vanoraramira mbiri ende upenyu hwavo hunodzorwa nemaopinions evanhu. Asi murume anozviraramira iye, anofokasa palife yake pasine nekuti vanhu vari kutaura kuti chii. Haadzorwe kana kuti kuteneswa pazvinangwa zveupenyu hwake nekuda kwemaopinions kana kuti zvinotaurwa nevanhu. Ndo zvinoita murume chaiye akakwana. Iva murume.